kana kuti yaraswa haichadiwi. Bhaibheri riri kuti Mwari haana kutuma Jesu kuti azokondema nyika. Jesu achiuya haana kuuya kuzokondema nyika, but vhesi iri kuti akauya kuti nyika iponeswe naye. But vhesi pazasi yakuzoti iyoka anenge atenda kuna Jesu Kristu zvikanzi haatongwi, asi usingatendi achatongwa. Zviri kureva kuti mission yaJesu ine condemnation mukati, but mission yaJesu yanga isina kunanga kukondema vanhu. Saka Bhaibheri riri kuti anenge atenda haatongwi, asi asingatendi kana kuti aramba kutenda muzita remwanakomana waMwari zvikanzi iyeye watotongwa. Mudori wandinofarira anonyora mubook Desire of Ages page 489, our condemnation in the judgment will not result from the fact that we have been in error, but from the fact that we have neglected heaven-sent opportunities for learning what is truth. Our condemnation is in the judgment. Pamberi paMwari haisi kuzouya nekuti takararama tichitadza zvikanzi, but condemnation, kutongwa kwedu kuchabuda mupfungwa yekuti takaramba kugamuchira kukoka kwaMwari kwaitibvisa mumararamiro akashata. Mwari anozviziva, ndosaka vhesi ichitaura kuti vose vakatadza, for all have sinned. Mwari vanozviziva vari kumusoro kudenga pakawa munhu. Mwari vakazviziva kuti munhu haagoni kuzorarama achirarama zvakanaka, ndobva Mwari vatuma Kristu kuti azova simba kune vasina simba. Saka munyori panapa ari kuti our condemnation ichauya from the fact that we have neglected heaven-sent opportunities for learning what is truth. Dambudziko rina Mwari riri kuexpresswa naJesu from verse 17 to verse 22 ndevekuti kutongwa ndekwekuti kunouya pakuti vanhu vachada rima kupfuura chiedza, nekuti rima rinounza a conducive environment yekuti unhu hwevanhu kana kuti mararamiro evanhu akashata ange akasununguka. Zvikanzi condemnation ichauya pakuti chiedza chakauya panyika, vanhu vacharamba vachirarama vari murima. Condemnation iri kunzi kurarama vanhu vari murima. It will be a choice. Hakusi kuti vanenge vasingazivi. Zvikanzi inenge iri choice inobva pakudini, a choice that emanates from a neglect, iri deliberate yemaheaven-sent messages. Zviri kunzi kudini vana vaMwari? Zviri kunzi vanhu havazotongerwi kuba, but vanhu vachatongwa kuti simba raikoka vanhu kuti vabude muumbavha rakaiswa pachena. Vanhu vakaramba vachirarama vari muumbavha, vanhu vachararama vari muumbavha, kwete nekuti havana option, but vachararama as a choice. Saka condemnation ichauya pakuti chiedza chakasvika panyika. Mwari achituma Jesu akatuma simba rinobva kudenga rekudzikinura nekubvisa vanhu muzvivi nemaweaknesses, macultivated tendencies akasiyana-siyana. Jesu simba iroro anaro, but that condemnation ichauya pakuti vanhu vachiziva kuti Jesu aripo asina nekuponesa vanhu. Vanhu vachadhisaidha kurarama nzira inoavoida simba rekubuda mune zvakaipa zvavo. Zvikanzi panapa Genesis chapter 3, Mwari munhu atatu, verse 15, vanoziva kuti munhu atove weak, munhu haachakwanisi kumiririra zvinhu zvakanaka. Mwari vachitaura pana chapter 3 yaGenesis, vari kutaura nemunhu, vanomuudza nhau yakanga yakanaka. Ndizvo kuti zvimwe zvezvinhu zvakapronouncwa pana Genesis chapter 3 zvanga zviri zvinhu zvaitafadza. Mudzimai akanzi ucharwadziwa nekutora mimba, murume akanzi uchadya zvekudya zvako neziya rechiso. Bhaibheri rinoti Mwari akati nyika yatukwa nekuda kwako. But paverse 15 Mwari anoti to the human family, I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Mwari vakuti kumunhu
ndichaisa ruvengo pakati pemunhu kana kuti pakati peseed, pakati pemudzimai nepakati peseed yaSatani. Inini Mwari akuti nekuti ndazviona kuti naturally munhu nechivi vabatana, even though munhu asingafariri zvakaipa, but haasisina option, haasisina simba rekubuda mazviri. Saka Mwari akuti kuna Genesis, pauchararama down through the ages kusvika nyika ino ichinoguma, this is my solution. I will put enmity, ndichaisa ruvengo pakati pako iwewe munhu naSatani. Zvazviri kureva vana vaMwari ndezvekuti Mwari aizviziva kuti munhu nekuda kwechivi zvakaipa ndozvaachafarira. Mwari wakati solution ndeyekuti ini ndichaisa simba randichaisa richakonzera kuti munhu avinge zvakaipa. Ririko simba vana vaMwari rekuti kana munhu akaona zvakashata, kana kuti munhu akange ari kurarama muchivi, ari mumadhaka echivi, ari hopeless, asina simba, asingazivi kuti anobuda sei, vanhu vazama kubuda vachishandisa nzira dzakasiyana-siyana nemabhuku ane mamethods, vanhu vachizama kuti toita sei kuti tisiye zvakaipa. Ndine nhau yakanaka mangwana nhau yandinayo ndeyekuti there is enmity provided by God. Mwari ari kuti usazvinetsa nekuti uchasiya sei upombwe. Uya kwandiri ini ndinoisa ruvengo pakati pemunhu nezvakaipa. Zvikazine nemunyori mumwe chete wandinofarira iye Great Controversy chapter 30 paragraph 2. Zvikanzi this enmity is not naturally entertained. When man transgressed the divine law, his nature became evil, and he was in harmony and not at variance with Satan. There exists naturally no enmity between sinful men and the originator of sin. Because this enmity, haibvi mumunhu. No matter how much you may hate your behavior, hauna simba rekubuda mazviri. Kunyangwe ukazvivenga zvawaita ukadema ukaita sei, you may find yourself back again tomorrow. Chii chiri kuitika? Chiri kuitika ndechekuti mumunhu hamuna simba. This enmity is not naturally entertained. Pakatadza munhu, chiri chichipinda mumunhu, munhu akabva afanana naSatani. Therefore, zvitori normal and natural is for the human family to continue sinning. Kwete kuti vanhu vararame zvakanaka. Mwari aona dilemma ine vanhu. Mwari anobva hati pana John chapter 3. Inini ndiri chiedza. Anouya ari chiedza panyika. Zvikanzi iwewe kakuti wanga uchirarama upenyu hwekukundikana, sadiyo mhosva ichaita kuti Mwari akurambe. Ichaita kuti Mwari akurambe nekuti wairarama upenyu hwekukundikana. Ndobva Mwari audza solution. Iwewe ndokuramba solution yaMwari. Saka vanhu vakawanda nhasi, bhuku rakanzi Education chapter 3, as far as evil extends, the voice of our Father is heard, bidding his children see in its result the nature of sin, warning them to forsake the evil and inviting them to receive the good. As far as evil extends, kunyangwe chivi chikakwirira zvakadini, nenyasha dzaMwari, the voice of God is heard. Ndosaka muchiona munhu ari ega, pasina vanhu vekubvunza, asati aita chinhu chakaipa. Pane komiti inotanga yaitwa mupfungwa dzake, pane dare rinogarwa mundangariro. As far as evil extends, the voice of our Father is heard. Mwari vanosvikira vanhu vese. Hakuna munhu achati ini ndanga ndisingazivi. Vhangeri riri kuparizwa, riri kuparidzirwei, riri kuparidzwa kuunza chiedza munzvimbo dzese, kuitira kuti vanoita zvavanoita hakuna achati handizivi. Mwari zvaari kutaura kubudikidza nemeseji yenguva ine yatiri kutaura, Mwari vari kuti iwo kana iwe uine dambudziko paupenyu, there is a solution. So
The voice of our Father is heard. Rinonga richitaurira vanhu. Ndopauri kufunga wega kuti but ndikadai so. Uri kuita komiti yako. Ndikadai so. Ko zvinhu zvikazodai. Ko zvikazoshata zvikazodai so. Ndozorarama sei kana zvinhu zvadai so. Iroro simba hariwanikwi mumunhu. Mwari ngaakudzwe. Kana kuchiri nevanhu vachine hana dzichiri kutambudza vasati vapinda mune chakaipa, voisi iri rinouyazve even wabuda mune chakaipa richikutsanangurira kuti unogona kunge zvakufadza, basi aya sandiwo mararamiro anoda Mwari. Kana uripo hama yangu wakateerera patiri kutaura pfungwani, unonetswa nekushushwa kana wapedza kuita mabasa aunoziva kuti akashata. Shoko raMwari riri kuti Mwari, God will not condemn you for doing that. Chichaita kuti Mwari akukondeme ndechekuti iko zvino wazvinzwa kuti there is power that can help you out of that set situation. Kana iwe ukaramba simba iroro, now comes condemnation. Zvikanzi nerugwaro chapter 30 verse 21 yaIsaiah, taiverenga mu New International Version, NIV. Isaiah 30 verse 21. Iri kutaura papfungwa yabva kutaurwa nemunyori yekuti as far as sin extends, the voice of our Father is heard. Iri kuti iyo paupenyu uchasvika pacrossroads. Nguva imwe neimwe munhu anosvika pamharadzano paanofanira kuita decision. Zvikanzi naIsaiah, whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. Mwari hazotisiitiri tega vana vaMwari. Chaungadai uri kukumira isimba rekuti Mwari munositaura neni nguva dzakawanda, asi ndichitadza kukuteererai. Ndoda kuti mundibatsire vanhu vakawanda ukanzwa vachibvunza chinhu kuti chakaipa here. Havasi kubvunza nekuti havazivi, vari kubvunza nekuti kune a voice behind them yavakonvicta kudhara yavashusha kubvunza. Vari kutsvaga support, vari kutsvaga ground yekuti kana wazoita zvakashata wati nhingiwo akati zviri right. Mwari haana kutisiya tiri tega vana vaMwari. Even uri kupi, uri kunyika ipi, even uri panzvimbo pasina umwe munhu, paunoda kuita zvakashata, as far as evil extends, unonzwa izwi raMwari richiti iyi ndiyo nzira. This is the way, walk in it. Kune mibvunzo yakawanda inobvunzwa nevanhu. Vanhu vanokubvunza, nai elder, shoko raMwari riri kuti musadai. Ko kana situation yakamira yakadai ndodini? Chii chaita kuti munhu abvunze? Inhau yekuti Mwari, as far as evil extends, Mwari hatisiitiri tega. Vanhu vakawanda izvezvi vamwe vane mibvunzo, vakawanda even vari kutambudzika nekunwa doro vane mibvunzo yekuti rakanaka here. Hazvirevi kuti ansa havana. Chavasina isimba yekurarama in the answer, nokuti hakuna munhu acharegwa naMwari achiita zvinhu, achiita decision ine chekuita neupenyu nerufu ari ega. As far as evil extends, izwi raMwari rinosvika. Aiwa kutsvaga kusimbisana kwakawanda. Dai vanhu vaMwari zvakaipa here kana ndikadai? Ukangonzwa munhu anobvunza kudaro, kune izwi kuseri kwake ratomuudza kare kuti izvi zvakaipa. Ndinorangarira imwe nguva not so long ago nemudzimai wangu ari kundibvunza pamusoro peforgiveness. Saka muri kureva here kuti ndinofanira kutoregerera munhu even zvinhu zvichirwa pareconciliation apa panoita here forgiveness tinogona kuzvinzwa, but reconciliation yekuti zvinhu ngazvichibve zvadzoka zvive normal tirarame sekuti hatinambotadzirana. Muri kureva here ndo zviri kudiwa naMwari. Inini ndakakurumidza kuona kuti this is a trap. Ndikati aiwa, bvunzai Mwari, anza iyi Mwari vanayo.
chii chiri kuitika. Akamira pacrossroads, but dzimwe nguva natural inclination iri kumuudza kuti hazviiti, ari kuramba chaari kurwa nacho ndiMwari, haasi kurwa nevanhu. Saka kune imwe mibvunzo yakawanda, ende patakadaro wada kuzombonyanya kuramba wachitinetsa nepfungwa iyoyo, nekuti nini ndaizviziva kuti nyaya chaiyo chaiyo yanga isiri paanza yangu, nyaya yakanga iri pakuzoti, but ningi naningi zvakati nezvakati imi muri kuti ngatidai, nyaya haizi yevanhu. Hama dzangu, unogona kuwana support inobva kuvanhu inotsigira decision yakashata. Reka ndikuuze hama yangu, Mwari akaisa maprovisions ekuti panyika pano pasina vamwe vanhu vanokupanga mazano, unogona kurarama zano richibva kuna Mwari. Jeremiah chapter 6 verse 10 zvikanzi, to whom shall I speak and give warning, that they may hear? Behold, their ears are closed, and they cannot listen. Behold, the word of the Lord has become a reproach to them. They have no delight in it. Zvanzi naMwari, dambudziko ranaita nevanhu nderekuti ndiri kuda kutaura, ndiri kuda kupa warning kuvanhu, but nzeve dzevanhu dzakavhara. Zvikanzi hakuna anoda kuteerera. Mwari ari kutiraya kutaura nevanhu. Zvikanzi but izvi raMwari, the word of the Lord has become a reproach to them. Vanhu kana vatarisa izvi raMwari, kana kuti zvinotaurwa naMwari, vari kuriona sechimwe chinhu chisina basa. To them they have other options. As a result, this same word rataurwa ndiro riri kumaka vari kuponeswa nevari kukondemwa. And they have no delight in the word of God. Vanhu vanoda kuubvunza nekunzwa kuvanhu, but shoko riripo. Jesu ati condemnation, kutongwa ndekuku, kuti chiedza chakasvika panyika, vanhu vakadarima kupfuura chiedza. Ndinogara ndichitaura pfungwa iyi. Takatanga tiri kuchikoro grade 1, kadzidza kumusha seni munoinzwisisa pfungwa iyi. Headmaster waiti wakati get ready for inspection pakuseni paassembly. Maticha aifamba, vari kufamba, takamira maassembly, takamira according to our grade. Vaifamba vachitarisa kushambidzika kwevanhu, vaitarisa nzwara kuzvigumo. Shangu yanga iri privilege, vazhinji vasina bhutsu vaitariswa pamusoro petsoka nepahuro apa, nekana muine bhutsu nemuzasi mebhutsu umu mune ripoti yamunopa. Nzvimbo idzi dzine ripoti yadzinopa pakati peukama hwemunhu nemvura. Saka waizoona vamwe vachinhongwa vachiendesa kumberi kweassembly, vamwe vachisiwa, vamwe nhongwa voendesa kumberi kweassembly. Saka headmaster waibva vati these, kana yapera inspection, these have been condemned. Chirungu ichocho kana chero akasingagoni kunyora zita rake, temu yekutanga yaipera vanhu vakuziva kuti ukanzwa wanzi naheadmaster paassembly condemned zvakashata. Ndikanovhunza baba vangu kuti zvinorevei kunzi condemned, wazvinzwepi? Nandanzwa headmaster vachiti condemned paassembly. Waibva vati vanzi condemned ya ngavaenda vanogeza. Torai matauro nesipo vanonogezeswa nanamedhemu nevasikana, even vari vakomana, kana vageza vozichipamba yemaklasi yesu muchivaomberera maoko moti vachena. Condemned. Chii chaita kuti headmaster vakondeme vanhu? Isusu kuchikoro taiziva kuti kana chikoro chapera tinofanira kuenda kumba tonobatsira vabereki basa. Saka umwe munhu aigona kutoenda kuchikoro asanga apinda mumunda. Saka mazaka emumunda ievidence yekuti ndinoshanda. Headmaster waita dambudziko rei nemunhu. Headmaster waiti pakati pekumba kwenyu pedanga remombe rawapinda
negedhe raheadmaster rekuchikoro. Pakati apa pane bhavhu remvura. Saka naiwe ukaita zviviri zvekubuda mudanga remombe uchinopinda straight mclassroom, hauchawirirani naheadmaster. Kwete kuti mudanga remombe hamufaniri kupindwa, asi kuti wapinda mudanga remombe wachizoda kuenda kuchikoro, ngawapfuure nemubhavhu remvura, wopfuura wogeza kuti chikoro chinopindika. Condemnation inouya pakuti inini ndatata ndakundikana kurarama zvinodiwa naMwari, ndongosimuka ndichirarama ndichienda sekuti hapana zvandaita. That brings condemnation. Pakati pezvivi zvangu nekudenga kwandiri kuda kuenda, pane bhavhu reropa, pane bhavhu renyasha dzaKristu Jesu, pane simba pakati apa. Condemnation inouya pakuti iwe uchigara nemurunasiri wako straight unongoenda kuchechi uchinoita sekuti hapana zvakashata zvaunoita. Ipapo panouya condemnation. Mwari ari kutsvaka vanobuda mudanga remadhaka emombe woti handingaiti kuna Mwari ndakadai, Mwari ndibatsirei. Ndouya kumuchinjikwa wopfuura nemubhavhu mutsime rizere neropa. Tsime iroro rinoita kuti vanyangazi vasambe vagochena. Condemnation. Jeremiah 17 verse 23. Yet they did not listen or incline their ears, but stiffened their necks in order not to listen or take correction. The last part where I'm going or take correction. It means there is condemnation. Day one wasingadi kukorektwa. You are condemned. Kune vanhu vasingadi kukorektwa, kana mukavakorekta, it's either vanokutsvagira ivo nyaya dzenyu kana kuti vanotsvaka vanhu vonongedza kune vanhu. Jeremiah akaratidzwa vanhu vane mitsipa yakaoma, akaratidzwa vanhu vasingateereri izwi raMwari, akaratidzwa vanhu vasingadi kukorektwa. Correct someone izvizvi anokuigira evidence yevamwe vanhu vari kuita zvavamutsiura. Correct someone izvizvi anogona kunokufukunurira faira rako. If anyone pakati pedu hama dzangu kana paine munhu akavenga kukorektwa, you are treading the path of condemnation. Hazvekuti method yekukorektwa, zvekuti approach ndeimwe nyaya. Katibvume zvinyangadzo muimbi anodaro. Katibadai tipedzise. Pamunoverenga bhuku raMark chapter 5 verse 1 to 16 notaura pamusoro pemurume ainzi Legion, nonzi akanga achigara kumarinda. Vhesi inotiudza kuti Jesu paakamuona amuporesa, mwetsvina yakanga iri muna Legion yakaiswa munguruve. Nguruve dzikatadza kuichengeta dzikanozviwisira mumvura dzikafa. Shoko raMwari rinotiudza kuti vaifudza nguruve vakamhanya vakaenda kumavhileji, vakandoudza kumavhileji ese kuti murume uya anga achitinetsa nemwetsvina apona. Asi zvazaitika Bhaibheri rinotiudza kuti vasvika vanhu ndobva vakaona Legion agere patsoka dzaJesu, ndobva vafudzi venguruve vazotsanangura zvaitika kunguruve. Bhaibheri rinotiudza kuti verengei Mark chapter 5 verse 1 to 16. Hatiaiverengi pano nekuda kwenguva. Bhaibheri rinotiudza kuti vanhu varidzi nguruve ndinofunga vanga varipo, it's obvious, nevamwe vanga vaine nguruve dzanga dzisinadzo kufa, vakagombedzera Jesu vakati chibudai. Ndobva vatomuti aiwa chibvai kuno. Chii chaitika pavanhu ava? Vari kuda Jesu anosolva problem yaLegion asi asingabati nguruve dzavo. Condemned. Bhaibheri rinotiudza kuti Jesu akabva atosimuka ipapo, haana kuita problem nazvo, akabva atobuda. Saka condemnation inouya kuye community yevanhu vatendi vanoti solve the problem but leave the pigs. Vanhu vari kusatarisira Jesu anovabatsira mumatambudziko avo, asi Jesu asingawaudzi mapfekero. Kana Jesu akutaura mapfekero emunhu paakuita problem, impurity,
issue imwe yenguruwe dziri pakati pevanhu ichaunza condemnation kana Mwari akasatibatsira kuigashira. Impurity or immorality. 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Or do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither the sexually immoral, nor idolaters, nor adulterers, nor men who practice homosexuality, nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor revelers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. This version is ESV. Ephesians chapter 5 verse 5. For you may be sure of this, that everyone who is sexually immoral or impure, or who is covetous, that is an idolater, has no inheritance in the kingdom of Christ and God. Idambudziko iri rekusavimbika, dambudziko rekusviba mupfungwa nemumaitiro, sexual immorality, idambudziko rakakura pakati pevatendi. Iri dambudziko rinosangana vanonamata nevasinganamati. Condemnation yako haizi pakuti uri mukati mezvinhu izvi, but condemnation yako inouya pakuti uri mukati mezvinhu izvi hautsvagi simba rinokubudisa mazviri. You are actually proud of those things. Unotozviita neunyanzvi, unozviita uchizvidhifenda. Mwari ari kuti vari kubatwa mukati medambudziko iri, vamwe vanoona pornography, vamwe vane mafungiro akasviba, vamwe vane mabatiro akashata. Mwari haana kuuya kuzokunyadzisa, Mwari haana kuuya kuzokusotesa. Mwari auya kuzokuudza kuti mauri kurarama hamuna simba. There is power, there is a provision in Jesus Christ that can draw you out of that lifestyle. Zimwe dzenguruwe dziri pakati pevanhu ndedzekupfeka dress. Bhuku rinonzi Evangelism page 272 rinoti, when the heart is converted, everything that is out of harmony with the word of God will drop off. Character and personality rinoti, dress is an index of the mind and heart. That which is hung upon the outside is the sign of what is within. Testimonies for the church. God specified every detail concerning the garments of those who ministered before him. Thus we are taught that he has a preference in regards to the dress of those who serve him. Very specific were the directions given in regard to Aaron's robes, for his dress was symbolic. Now wekupfeka nhasi inoita sokuti Mwari vakanyara. Saka zvinoita sokuti zviri kuramba vanhu vachikonfoma, vachiramba vachichinja, transforming muzvinhu zviri popular kana kuti muzvinhu zvenguva iyoyo. Inguva iyoyo Mwari. Nhasi tine vatendi vanoda kunamata Mwari, vasingadi kunzwa nhau yekunzi vanopfeka sei chitaura. Vari kuti iwo kana yanhau yechiedza, kana chikauya kudressing, tinoda kupfeka zvatinoda. Ngaitikudzei vana vaMwari, hatigoni kunamata Mwari asiri specific madyiro evanhu, asiri specific mapfekero evanhu. Ndiri kuzviziva kuti izvezvi mupfungwa dzevanhu vari kubvunza mubvunzo uri pachena, ndewekuti hembe dzakanyatsoshanda kupfeka ndedzipi. Rega ndikutsanangurire munhu waMwari, kana iwe uri kupfeka uchanzwa izwi richikuudza pawardrobe yako, izvi richakuudza nekuti marizoiwa inzwa wanzwa subject izvi, izvi richakuudza paunopfeka kuti aya sandiwo mapfekero. Vazhinji wenyu izvi rakakuudzai kupfeka kwenyu kwangosara kuri penharo negunda musaira, nekuti vakawanda vanozviita. But chokwadi chaicho pasina vanhu vechechi, iwe naMwari makamira apa, Mwari anokuudza zvaanoda. Imwe yezvinhu zviri chaunza condemnation zviri muupenyu hwevanhu. Music. Music was made to serve a holy purpose, patriarchs and prophets, to lift the thoughts
to that which is pure, noble, and elevating. Testimonies, volume 4, page 653. We find that music, like everything else in this world of sin, can be a power for evil as well as good. Music yawoteerera chechaino inokuudza kuti Mwari anoida here kana kuti haizi. Ndiri kutaura rakakosha mapillars achadetermine whether someone is going to be condemned or saved. Kune nziyo dzinoteererwa nevanhu. Nhasi kune vaimbi vanoimba upombwe vagoutsanangura vanhu vachiteerera vachinjoya. Ndosaka nhasi vhesi yeupombwe yakakura. Vanonzwa theory munziyo ivo ndo vanozonopedzisa kuita practical. Now zviri kunzi condemnation ndeiyi kuti chiedza chikauya iwe ukaramba uchida rima kupfuura chiedza, you are now condemned. Taida kutaura pamusoro paDavid. David waiimba mweya tsvina ichienda. Music ine simba. You cannot live a life that is more powerful than the music you listen to. Nziyo dzaunoteerera dzinodetermine even mararamiro auchaita. Kune vanhu vanofunga kuti tinofanira kungoimba chero zvatinoda tinonamata Mwari. Even music wasvika pacrossroads yemusic yekuteerera uchanzwa izwi richiti, this is the way, walk in it. Mukupendera Hebrews chapter 1 verse 9. Vari kutaura pamusoro paKristu Jesu. Thou hast loved righteousness and hated iniquity. Therefore God, even thy God, has anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Pane pfungwa mbiri dzandiri kuda. Zvanzi, you have loved righteousness and hated iniquity. You have lived righteously. Zviri kunzi kune vanhu Mwari ari kutitarisira kuti tirarame munguva yekungoda zvinhu zvakanaka. Even usingazviiti but zviite kuti Mwari ini kana ndaizowana nyasha ndaingadawo kurarama ndakadai. God will anoint you. Zvino isu kana taona vanorarama zvakasiyana nesu, tinotanga kuvatsvinyira nekuvapa mazita. Vanoti ofenda sakaini akaofendwa neupenyu hwaAbheri hwanga huri straightforward. This is condemnation. Why it is said, today, if you will hear his voice, harden not your hearts as in the provocation. Hebrews chapter 3 verse 15. Revelation chapter 3 verse 20. Behold, I stand at the door and knock. Condemnation